Yes. What is up, everybody? This is Kundai, and today we are talking about Bazooker Namkoma Flexx. So, Kanakangori Munyowani Panaba, if you're new, if this is your first time to be on this channel, don't forget to like this video and also subscribe to this channel so that you not miss everything that we upload, because we upload videos every single day. Right, so today we are talking about Bazooker na Flexx dollar. Chill for you. What happened is, a few days ago, we had a video where we talked about what happened to Flexx by interview in a certain radio station, and then he was heard saying, I write my songs for Bazooker, and Bazooker is a Zimbabwe artist. Bazooker ane masongs ake akatanga kurova zvake manje considering kana kuti comparing andisika panyaya time specifically na Mukoma Flexx dollar, because Flexx akatanga kurova kudhara andisi vakarova paitika tsaona pa main road yakonzera kuparara kwezvinhu futi wavaziya kare ndakatombotaura nezvazvo ndingati nguva iyoyo sitachiri kushandisa infrared kutumirana zvimbo tichiri nemamwe manokia mamwe ayaya so kare unza pasati parohwa neWhatsApp. Yes, WhatsApp yanga isati yako, kana even Facebook. Probably Facebook yanga yako, but isusu tasatotombonyatsoziva nezvayo still, especially here in Zimbabwe. Ma smartphone anga asatanyanyisa kwana. So, Mukoma Flexx vane chinguva vachimhanya mangoma anditika. So, I don't know kuti yavaimba by then yainzi chi type of music iyoyo. But because by time you, I'm not sure Zimbabwe, obviously Zimbabwe yanga yako, but yanga isati yanyatso kuva ne like what is it, yanga isati yanyatso ita church sezvayaita zvayakuita zvino. I'm not saying yanga isati yakuzikana kuti yanga isati yane mbiri kana kuti yanga isati yakunakidza kana kuti I am saying zvayanga iri by then is different from zvayava now anditika. So Mukoma Bazooker vakabva vatanga urova masongs avo anditika. Bazooker ndajamka ndabuka waziya ndo vanonzi Bazooker yavo. So Bazooker manje ndobva vanziona Mukoma Flexx masongs avo ndindavanyorera. So far hangu ndakambotaya kutsvaga information on what Bazooker said in response to what the man Flexx said. I realized that he hasn't said anything and he didn't say anything. If you know anything, please let me know in the comments section. Kana paine zvakataura na Bazooker achiresponda kuna Flexx. And because ndangafamba futi dzimwe rumor dzimwe dzandakaonawo, like as I was moving in the streets of social media, I saw again some people who were saying Bazooker na Enzo Ishall vanotedzera kana kuti vanokopa munhu anonzi Flexx. And I don't know what you think, guys, about this issue, because you know what, it's like everyone antoni munhu anokopa, like kazhinji kacho munhu yese antoni munhu anenge achitokopa anditi not kukopa like kukopa masongs ake exactly, but the type or the style of music anditi. There's a young man anonzi Sparky D, ndamunza achiimba masongs ake ukatonyatsounzwa usinanyatsoteeresa unoona kutofungidzira ndi Winky D andiona. So I've heard also wangafana aimba achita mwachitozviti Ja Child anditi Ja something achiimba achitaka kuteedzera maimbiro anoita Soldier Love anditi. Vananzwa umwe futi pane mwana akanzwa futi recently anekanga kuita ngeShinso Man anditi. And Shinso Man wacho futi vanenge vanonzi vanenge vaitaka kuda kuteedzera mudhara waya vainzi and waziya vainzi Yombre Man, vakaimba Yombre Man asati agadzirira waziya hanzi sort of like ndokamitiro kawo. And ukatarisa futi vanhu ivavo vacho kavandori futi nekavanga murovero kavanenge vachitora from somewhere else. And ukatarisa even yacho Zimbabwe yacho inotonziwo Zimbabwe, the word dance racho rinonyanyotaurwa kana kuti rakanyanyotaurwa nezvaro ameno side rikuna na Jamaica. So takazoiona yedu tikasvika tikaiti Zimbabwe, and vakabva vatanga kutora the style. So I personally don't think there's anything wrong with someone singing like muimbiro unoita saningi anditika. I don't think there's anything wrong with that, unless kana ari kutora the actual songs achidziridza anditika kana achidziimba.
but from the way ndakanzwa na Flexx aitaura kuti inini ndainyorera Bazooker, we were having a contract, as contract yacho yakapera. So I don't see it as an insult or as a way of attacking Bazooker. But I saw a certain video recently, and that video, Bazooker is being attacked. Flexx is actually attacking Bazooker. Go and check it out, and I'm going to be playing you the video so that you can also hear it for yourself. Flexx akatotaura kati kana kuri kumaraini kwedu handitika totoziva kuti kune kiti dzakawanda dzakasiyana siyana dzinowanikwa kwana mai Lucy, mai Tatenda, mai Hani dzemuraini handitika totoziva kuti kwamai Tatenda kune kakiti kariko handitika kozitawo dzimwe dzinonzi ma-stray cats, kiti dzakangoenda kwese kwese dzimwe dzekuti hautombozivi kuti ndeyani, ende kana kuri kumaraini kumusha dzotodya zvinhu zvevanhu, kana kutodya mazai kana huku chaidzo dzotodya, ndo mamwe anonzi mabunga nevamwana handitika. Then akazotara achitanzi kune mamwe anonzi dzimwe kiti iva mamwe haana kuti mamwe ma-copycats, because obviously he was trying to say kuti Bazooker is a copycat, but he didn't say that. He actually said kozoita dzimwe kiti dzakaita sana Bazooker. It's quite interesting. I've got the video, guys. I would like to you guys to hear what Flexx Dollar said. Mkoma pachiu for real. Kuti vakati chii panyai. So that is what is happening. I don't know what you guys think. So far, I haven't heard anything that was said by Bazooker. And also Enzo Ishall hasn't said anything. Because I was actually seeing some memes. Those are my memes. Meme. M-E-M-E. Was here. And I want a picture ya Flexx Dollar. Akamira kaleso. Then if I ka Enzo ka Ishall neka Bazooker to pa side back so. And it was just a matter of it was just a way of saying twese tutoana kuna Flexx. I don't know manje kuti chiri kutona Flexx izi kutonetsana here zvichokwadi kwaruta na Bazooker kana kuti iye anogona ngarodhokonya Bazooker, so that Bazooker anotanga kuresponda, so that paanotanga kudaro isusu we start talking about them, you understand? And then at the end of the day everyone is talking about Flexx, and then wobva watobudisa maalbum, and then he's back into the scene. It's also a strategy. Or probably vanhu vakataurirana neshamwari iwo unonge uchindituka kuti hazvitese kuti hazvinakidzi, kana kuti ngatitukane kuti hazvitese kuti zvinakidzi, which is something that is also interesting in the event ndo zvanenge varonga kuita. Kana kuti vanogona varongoitawo zvekuti pamwe anonzani uyu Flexx pamwe ari tongobwikanawo na Bazooker. Because I was seeing some of your comments, guys. Some of you guys were saying but Flexx ada kutaurisa kana even ainzi ainyorera Bazooker. Anonyorera Bazooker chichi anonyorera Bazooker. Imwani anodi kuimba iye wacho. Tomboti for sure. Tomboti anotonyorera Bazooker. But anodi kuinyora zvimbo zvacho imba ega. Because agara is a musician, is not just a songwriter. I don't know what is happening. I would like to hear what you guys think, but I'm going to be giving you the video so that you can play it and you can watch it for yourself. And I will see you in the next video. Aiwaka tine category yekiti dzakasiyana siyana. Tine dzinonzi ma-stray cats amene kana mchiziya. Kiti dzatende chingona dzichingombeya nemugeto dzaya dzengoti dzinogona kubudikira kwa mai Ashuku, dzombobuda dziri pana mai Rati, dzombobudikirawo dziri kumusoro uko. Anonzi ma-stray cats. Toitawo kiti dzaya dzekuti munogona kupinda mudzimba dzevanhu ka moona mune kakiti kanenge karimo dzaya kiti dzemba dzevanhu, dzimba dzevanhu dzedzo. Idzo dzinonzi ma-kitty cats. Manasobatisa. Ndo kiti dziri friendly dzemdzimba dzevanhu. Kozoitawo dzimwe kiti dzaya dziri kukopera Flexx dzati ana Bazooker ka ndo kama copycats acho aya. Anomanzwisa kwenda nikuta. So ndo type yekiti dzandoziyawo idzodzo. Aiwaka tine category yekiti dzakasiyana siyana. Tine dzinonzi ma-stray cats amene kana mchiziya. Kiti dzatende chingona dzichingombeya nemugeto dzaya dzengoti dzinogona kubudikira kwa mai Ashuku, dzombobuda dziri pana mai Rati, dzombobudikirawo dziri kumusoro uko. Anonzi ma-stray cats. Toitawo kiti dzaya dzekuti munogona kupinda mudzimba dzevanhu ka moona mune kakiti kanenge karimo dzaya kiti dzemba dzevanhu, dzimba dzevanhu dzedzo. Idzo dzinonzi ma-kitty cats. Manasobatisa.
ndo kiti dziri friendly dzemudzimba dzevanhu. Kozoitawo dzimwe kiti dzaya dziri kukopera Flexx dzati ana Bazooker ndo kamakopi kits acho aya anomanzwisa kwenda anotaura. So ndo type kiti dzandozivawo idzodzo.